zvazonyanya izvi, zvazonyanya. Ngatimbotaurirao pachipashoni Java kunze pamwe zvingaita nani. Ngei varume muchitora vakadzi vevanhu? Vanhurume chii? Ngei muchitora vakadzi vevanhu? Guys, mukadzi womunhu hatorwi. Mukadzi womunhu hatorwi. Ukatora mukadzi womunhu unofira mahara. Ndokutaurirai, unofira mahara chaivo chaivo. Unofira mahara. Hamenoti mahara echii? Emahara ekuhara mumunda here kana kuti ngei muchitora vakadzi vevanhu? Guys, nyaya iri pano yayamira. Ndisati ndapinda munyaya yangu guys. Autenda wese akasubscribe to this channel. Navasati vasubscribe nje guys ka. Hapana chekumirira. Hatisi kuda kunakidza ndega, da kuti tinakidzwe tese. Subscribe hai pa this channel. Usadavigwa nechine zvima latest. Tirimo mastreet esocial media kutofambawo. Dhumadhumana navamwe baba vadii. Baba tova vaine mukadzi wemunhu mumba. Baba vagadziriswa kwete zvekutamba. Vanotaura kuti kutora mukadzi wemunhu ukabatwa hako hazviperi mushe. Pana ichibvunza kuti ngei muchitora vakadzi vevanhu? Chii? Masingle ladies ariko akawanda ari kutochema kuti tiriko isusu. Ariko endai ikoko. But vanhu hanzi kwadzorohwa matumbu ndokwadzomanyira. Vakadzi vevanhu ndopari kuda vanhu ipapa vamene kuti chii? Asi masingle ladies ari kukomplaina kuti tioneiwo. Guys, munhu agadziriswa kwete zvekutamba. Kurohwa. Kugadzirwa size yake. Ini guys ndinokukurudzira kuti musatora vakadzi vevanhu. Vakadzi vevanhu havaiti. Havatorwi. Saka ndine makomenti andauya nawo panapa. Haachitaurawo comment section. Vamwe vachiti munhu atori neproblem mukadzi. Dei warova mukadzi wako. Uyu murume wauri kurova haana kana problem. Ndoamuri kudi kuona kumasaidhi uku. Nyatsai kudi kumaverenge. Muisise muone pfungwa dzevamwewo zvavanga vachitaura. Chaisa ese mamwe avo screenshot. Muverenge muchizvinzira. Vamwe ndo vari kuti Zimbabwe ngaichimira kuita zvemamarriages. Because hazvisi kushanda. Hanzi hazvisi kana kushanda. Guys, vakadzi vevanhu havaiti. Vakadzi vemunhu haaiti guys. Musatora vakadzi vevanhu. Ndokanyaya kandangouya nako guys kuti munzi. Kana anoda kuona video iripo futi. Video yemunhu achigadziriswa achipuhwa murango wake. Moenda comment section. Tongoita ngoma ndiyo. Motora nhamba dziri ipapo. Kana vagara vaine nhamba dzangu. Munongouya kuWhatsApp. Then mondikumbira video. Toda video yemunhu achigadziriswa. Ndokukandira video. Thank you guys. Ndichingoti vakadzi vevanhu havatorwi. Ngei muchitora vakadzi vevanhu guys?